Kati nyaya yekuno varizvavazi kutaurwa kuno. Iwe simuka ibvapo iwe. Iwe mbane, uti munozvima vana vadiki. Aiwa enda enda unogara uko. Gara kuseri katakuda. Noise, noise, noise. Nyaya yedare Vane vana ngavabude panze. Makati munoda kufamba, makafamba. Mafamba na mutemeri. Daidzai mutemeri kuti. Amutemeri. Mutemeri. Mutemeri. Inyaya munesara Pirei zvatakafamba kuwana. Takafamba pamuprofita takafamba panyaya pamuprofita wekutanga pasangano kwakutanga nafrank nadzimai vake nagogo gogo vakange vari voga frank akanga nadzimai vake naamai vake naambuya vake pabva vazoita secretary wevillage Ari kupi? Ona maminetsi ako. Unako here? Kwete bwaya. Bwaya ruwe. Takafamba pamuprofiti wokutanga. Ipa ipani ngewe. Takafamba kutanga pamuprofita takataura nhau dzisinei nezvataive tafambira. Takazovaudza kuti pane nhau yatafambira. Muprofita akazotaura achiti pane nhau yekunangana iri kutangira pana Frank nemudzimai wake ichidzika pana Guma. Muprofita akati Frank nemudzimai wake havana chokuita nezverufu rwemwana waGumi. Rufu rwemwana wavo rwuri mudzinza make. Ndokutanga. Ndokutanga. Sangano repiri. Muprofita akati gogo vane nyora. Vakanzi ngavaende kunotariswa. Ngavaende kotariswa vakadzoka vachinzi vanadzo. Vakadzitemerwa vachiri mwana mudiki ndidzo dziri kusaka kuti vapote vachimutswa nevanofamba usiku. Kuhama dzavo vakanzi hakuna anovada nekuda kwemweya iwoyo. Vakanzi vanofanira kuuya nembudzi kana kutseketsa vagezeswe mweya iwoyo. Vakasakugezeswa mweya wacho uchandobata kumwana wemukuwasha zvichasaka kuti vachazotemwa nedemo. Frank nemukadzi wake vakanzi havana chokuita nerufu rwemwana wavo. Muprofita akati anovaviwa pamwe nekurwadzwa nemudumbu zvose zvakatsanangurirwa vakazvitenda. Tasvika pachakonda takaonekana takaoneka gogo ndopavakati izvi ndichatozviendera kuchitorongo. Alright. Makasiya kwekupedzisira. Kasi kana ratio ichituta zvakanaka 2 against 1 zvinoita kuti kufamba mune gogo. Pane chamuda, pane chamuda kutaura pamusoro paFrank? Mafamba kwamaenda, hongu, hamuna kumanikidzwa, handiti? Makaenda nokuda imi mega, ndimi makati mukuenda, handizvozvo? Pokutanga makauzodza mwana uyu haana mhosva, handizvozvo? Pane zvakatanga kungoti ndandiri ndega chi. Makaenda. Ndozvaida kuitwa. Pane zvakatanga kungoti ndandiri. Pamurume gava anga asipo here? Mupurisa kana aripo, hapana kwaanosaidhira, anonyora maminutes ataurwa nemuprofita. Iwe secretary, imi mugara muvillage maChidenyika, Chidanyika, ndizvozvo? Secretary, zvaverengwa apa ndizvozvo here? Chokwadi. Ichokwadi. Mamusiri mega, ava baba venyu mamunava, kasi imimi ndimi makati munoda kufamba. Saka haisisi taitsvaga munhu wekuti mufambe naye, imi ndimi maiva munhu wekuti mufambe naye. Tinowirirana? Aiwa, takawirirana. Ai, kuti imi maizotipa munhu ano mauya nemunhu wekufamba naye. Saka ndaida kuenda navo, vakazomuka vachirwara. Wavomuka vachirwara. Saka mamune kodzero futi yekuti ndimirire mumwe wangu ave mutano. Kana makaenderana nazvo, nekuti zvikutoya kuti makawirirana nazvo kuti muri kuenda, makamanikidzwa here? Hamuna. Ndakutodzoka zvaverengwa zvakutanga pamuprofita wekutanga, zvaverengwa ndizvozvo here? Anga vanga vachisiya. Mati? Vanga vachisiya. Tsanangurai pavakasiya. Nokuti kwatikatanga kuenda kwakaprofitwa munhu wese, kuratidza kuti munhu wese ane chi ane dambudziko. Eh, ndizvo zvataurwa futi Ehe. Saka kwatikazoenda uko ndokukava kune chi dare rangu chete, ini kuita kunge ndiri ndega ndaita se. Aiwa gogo, tese takazora madhaka, vanhu vakationa ngoti mese makazora madhaka. Aiwa gogo, takubvunza pachiverengwa zvimwe manga musina, zvanzi makanzi munonyora mukanotariswa dzikaonekwa, ndizvo? Zvino vanoona vacho. Vanoona vakati kudii? Batika sei? Vakati kudii vanoona, gogo, vachitaura? Vakati tadziona here kana kwete? Ivo vakati tadziona. E, kana zvapera. Pamusoro, mira, unotaura, sorry. Gogo, makazi ndaona nyora, handizi zikumusana nekantu uye handizivi, ndizvozvo? Vamazisukai munotariswa nyora, ndizvozvo here? Ndizvozvo kachama? Vanhu vanonyora dziri panapa mudzimba panapa. Vachigara madenga. Dzepano padumba dzakanzi dzitori nyowani. Vakatorwa nemadzimai, madzimai atori munhu akanoona nyora idzo, vatori munhu. Vari munhu, uyai. Vakaona nyora, uyai nokukasika toni. Garai pabhenji ropamashure. Makafamba, makafamba navo here gogo? Muri wekomiti, muri wekomiti? Aiwa, ini ndiri amai vemukomana. Omusikana pakaenda kunotariswa nyora dzabva kutaura nomuprofita, makadziona here nyora dzacho? Tese takatotariswawo, takatoonekwawo. Ivo vakaonekwa, ndovakaonekwa vanadzo, isi takanga hatina. Dzakaonekwa. Takatoenda tese. Ndizvo gogo, kunyepa here negogo? Aiwa. Hakunyepa. Ai, nyora ndinadzo, nekuti haisiyo nyaya iri mudariro. Isu nyaya iripo ndeyekuti vana havanzi havana mhosva. Imimi makati ngatifambei chete. Ndikati gogo, izvi zvinhu izvi gogo zvinozokukositerai, makati a. Asi kufamba Mambo. Kufamba kufamba zve chokwadi ka sina munhu, vanhu ava ndakavaona kutaura. Kufamba kufamba. Aiwa gogo, dare haringotonga chete, dare rinotungamirirwa nemiwo futi. Imimi mega muno ndikati madikumbira regerero, makati chii? Tinoda kuti tifambe mega. Ndikasvika vachitaura namboti kudei, izvozvo mazi mafunge chii? Makati hai, ndinoda kufamba, uyu mwana anoshina uyu. Ndikamuona akatarisa kumadokero, ndizvozvo? Mwana abvanzi haana mhosva. Ini ndati mwana uyu haana, handingachinje zvamafambira, nokuti su mashandiro edu ndeyekuti kuti fambai, tinotarisa kuti munhu ataura zvataurwa kangani. Iwe hauna kugutsikana here, secretary? Hauna? Sabhuku, hauna kugutsikana? Ndandisikwasi matsanangurwa andikaitwa ndakagamuchira. Magamuchirawo. Zvino gogo mune mhosva kunanga mwana mudiki kuroyi. Tobhadhara. Inini zvekuti mune huroyi kana hamuna tatonzwa mune nyora handisi kuzvitsvaga. Nokuti ndidzeka asi mune mune mhosva. Unodei naye mufana wangu? Haini ndokuda kuti vandidzorere mari yangu yandakashandisa chii. Akazi. Ah, kwakazoitika zvakawanda nekubheja kwavari kuita uka. Autotyisa. Aiwa, vanouraya vakaenda. Ndinobhejerwa zuva nezuva kasi sadza ndinotongoridya. Ndaitombodya shoma chini pamwe ndakafa ndakawanda kumbo ndanoremerwa. Ndakutodya rakawanda mazuva ano. Kuti beta ndidye zvangu ndisina. Iwe kutonga ndekwaMwari. Yes. Rega ndikuudze kutonga ndekwani? Mazuva ano hakusitengenderera yegona varoyi. Abati vanobva ti nyoka haisi yangu. Kunyepa here? Imagine ndati munayo mahwarama. Izvozvo. Handiti ndataura muprofita. Ko ndandiripo here? Ava vana vana mhosva dzorerai mwana wemari yake. Ko. Eh? Mari? Aiwa ndikuzvinzwa. Taurai amai kuti vanhu vanzwe. Aiwa ndikuzvinzwa. Gogo. Hanzi munhu abvume chete. Munhu abvume chete. Ndozvataura. Saka imi hamubvume. Asingabvume ndiani apa? Gogo ini ndikufungidzira kuti muri munhu mukuru sterei. Ndakatarisa mwana wangu ndotarisa kuma 20 something. Ndizvozvo. Ndatarisa kuma 20 something. Ndizvozvo. Yeah. Ndakatarisa imi ndaona muma 58 60. Ndokwamakuenda mune mangani gogo? 58. Saka pana ndikutungamirirwa ba. Eh. Ini ndikukwanisa kukuripisa. Kana aramba ndikuripisei. Asi chakaipa chamukakukumbata. Kuti ndaichiri mudzokero chichi kuti ah zvoshuwa ndinoita se ndinacho mubatsirikane. Mazinzwa? Imari yako ndini chamari kwafambisa. Vakati dare 30 dollars plus 20 yandakashandisa pakufamba. Munongowana 50 dollars here? Eh? Kusimba mari wana upi negogo? Negogo. Ende musaina. Amai, ende musaina. Singaiwane whether Chiwana. kutsvaga bonzi makakwira makomo anorema. Ndini vakati ndinozvigona. Hezvo. Gogo. Hamuna kana kana huku hamuna kai. Eh? Hamuna. Munongone nzungu dzenyu dzamukarima gore rino. Eh? Hamuna. Manje regai ndikudzei gogo. Nzungu munadzo here? Masunflower munawo? Kuchibage? Tushoma shoma. Mai gogo regai ndikudzei. Munhu asina zvinhu zvese zvaanotsvaka muroyi. Haadi kuona munhu amubudirira. Ndozvo zvese zvandikutarisa ka ndoupfuma munhu mutema kunzi hanzi ane zvinhu waasingatsvagire mushonga. Makatadza kumenya nzungu, makatadza kudya chibage chokugocha kana chokubika. Okoone nhamo. Asi chandoda kungosiwo kwamuri Mwari. Ndova necho. Mwari ndiye anogadza madzimambo. Munoziziya? Munoziziya? Ndosaka tiri mubhaibheri First Kings, Second Kings. Tiri tisina kuverenga nyaya yaSolomon naDhavhidhi. Zviri mubhaibheri. Tiri kuti pamusoro mbeu ambuya vanga vari kusupiri Mwari ndianogadzisa munhu wese ari munhu ndo Mwari zviri kufungwa namunhu wese akazara muhoro munomu ari kuzviziva ari kuzviona but imimi Mwari ndiye anga kuti zvisiri right nekuti mukatemwa nyora hakuna kudaro. Ndinoda kubatsira yamani uchiona vanhu vese vari vanhu vaMwari saka mukafungidzira kuti Mwari paakasika nyika akangosika ndobva apedza ndobva asiya vaprofita ndobva asiya varoyi ndobva asiya chii akati garai pamwe chete paka akatopedza saka musangoramba muchiti Mwari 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 muchitadzira mune mutomutadzira izvozvi Mwari paka akaita akapedza isusu ndisine undururani hwatiinahwo patinorarama panyika pano saka musaite pfungwa idzodzo. Kana makatadzira vana, kumbirai ruregerero ndakatadzira vana chete. Karuvengo kamunako kabve. Haise mweya wokuvenga vana adika. Hapana pakanyorwa mubhuku kunzi hanzi munhu mukuru akumbira ruregerero. Ukangodaro uchiteka hapana lidi yawirira kunodai. Isu tinonainanisa vanoona vasingaone, vanoroya vasingaroye, mafundisi nevatambi vebhora zvese nei. Enda unokumbira ruregerero amai. Pane pangada ngotaura padiki diki. Eh. Kuti wakasangana netwana twedu. Ngasiyane nekusvipira mate twana. Aiwa. Vanozotodzipa mate. Ndosaka kumbira ruregerero. Munhu akatadza. Kana kana munhu aiswa munhu achikumbira ruregerero, omira zvataurwa mambo, okumbira ruregerero. Kuenda kugara zvakanaka. Muno munhu wokuvaka, hatisi wokuparadza. Taurirana. Gogo, itai zvataurwa namambo. Aiwa ndokumbira. Aiwa gogo. Kumba kwenyu kunoitwa izvozvo. Endai pana uyu, moenda pana vana vadiki. Ruregerero. Ani? Baba ani? Ndokumbira ruregerero. Mwari ndovachagara. Wechitowa zvina mhosva gogo zvinowanika. Manje unoti asina mhosva ivo achiti Mwari ndiwo vachagadzirisa. Aiwa, pana Mwari. Unopindura uchiti chii ipapo? Mbuya. Usatye. Mbuya. Secretary. Ngatinyararei. Amai nana varegerera. Kasani ka language kari kutaura ipapo kabisira. Ipapa apa vanenge language yataura futi ipapa. Amai, matii kune mwana. Vati chii? Hanzi ndikumbira ruregerero asi Mwari ndiwo vachagadzirisa. Vaisirei mombe nembudzi. Vari kutemba, vari kutemba, vari kutemba uroyi rwavo. Ndandakusiyai. Vaisirei mombe nembudzi. Inzwai ka vanhu wee. Hapana munhu asina chipo chake. Amai chenyu chipo musachishandise pachena. Avana adika. Simba rinosiyana. Ndakadaidza mupfana ndikatarisa mupfana wemashure mangu kuti ane chii ane zvinhu zvakawanda kupfuura zvangu. Simba rinosiyana nemukana unosiyana. Musavengere munhu wawake. Vaisirei mombe nembudzi. Endai munoshandisa uroyi hwenyu kunyika kwenyu kwete medu imimi. Alright. Sorry mama. Noise, noise. Ndakutaura kuna amai ava. Amai ava vari kupikisa chete pafungwa dzavo ivo vari vanhu uroyi. Regerai ndichikuudzai, tikangoona mistake inova navo iyoyo manje ichapisa iyoyo. Inzwa, vana vamukusvipira mate kubva masvipira pasi. Tikangoona mwana achingoya pana achiita svisvipirwa mate, munopinda muno mamambo toisai futi kupolisi. Takuonai muri dhurura. Anogara nani gogo? Angara nevazukuru vavo nemwana womukomana. Auya ari muno. Vamwe vana vavo vari kuHarare. Eh? Mwana wavo ari kuHarare. Vape mwedzi wokubhadhara mombe. Amai, dai mamuchiziva ka. Ndinga nyaya yenyu ndandingoibata chi chivakaza kuti munhu mukuru. Eh, but imimi amai muri musikana. Chinhu ndoda kutaura. Ini ndakunokunongedzerai. Maprofita akuudzai zvakavanzika. Havana kunongedzerai vangoti mune nyora. Kuseri mune nyora. Musatsvaga chadya mwana wenyu. Endai kudzinza renyu mufambe navo vega. Uyu mutorwa. Mazvinzwa zvataura? Chenjerai kuti imimi ndimuchabatwa. Ava vanhu vakuru amai ava ndoda kuti tatanga kupedzesera. Tinonyara kana tiri kagara pana pasana amai. Muri vanhu vakuru munofanira kudzidzisa mwana uyu. Ndofunga makaona mavhidhiyo akutaurwa nedzimwe n'anga ka. Nevamwe vanodya vanhu ana apiri vanotaura kuti ndini ndinochema stereki kuti vanhu ndirasise vamwe vanhu kuti vasaziva kuti ndirauraya chii mwana wangu. Saka imi maamai inofanira kurege kugara nevana zvakanaka muri kumba kwenyu. Mazotsvaga mazotsvagirwa zvakawanda pamusoro pekuti ingadai makanyarara imba makabva mudare ingadai manyora dzisina kubuda iyi. Nyora dzinobuda ndizvo makataura kuti kuda kufamba nevana ava. Saka endai munogara pasi kawana mambo kuti dzikamisai mwoyo wenyu nemaziso enyu nepfungwa dzenyu nemuromo wenyu. Negumbo renyu iro ngosiyanai nevana musasvika vanamate zvinoyera munyika. Ende maita mhanza yakanaka muprofita akautaura kuti endai mukadai zvinopera. Manga maita mhanza yakanaka. Endai kamupedzerwa nyaya dzangu. Pasi apasi mupindi. Sungununu chinje kaita sei? Zvinokuuya munyama. Sumukai amai. Sumukai. Sumukai zvenyu. Next vamwe dzakasarira uyatoni.